Panovhura Susan Mutame muromo, Zimbabwe yese inodengenyeka. Combination yacho tabva tangoti yakaoma. Ati ane information pamusana paZodwa uyo akakonzeresa rufu rwaTsvangirai. Kuri kunzi zvakare Zodwa akapa Genius chirwere uye Traverse yanga isiri yake. Pataurwa zvakawanda zvichange zvirimo muno muvideo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tangoti this combination yana mambano ichatikanganisira. Christmas ichadirwa shuga. So kubva zvanetsa naTatelicious naZodwa panyaya yaSakile iya. Tatelicious ati ari kudiga information about Zodwa and achatiratidza who exactly is the rich aunt wemuZimbabwe. But Susan Mutame hana kubva anyarara zvake neinformation. She came through achibva ati achabatsira naTatelicious kuti zvese zvibude pachena. Kuri kunze vezangalewa ava vakapa Genius chirwere. Genius akatsamwa nazvo ndokubva athreatena kuva exposer vachibva vaita a small fight ndokuzosiyana kwavakaita nekuti musikana anzi anorara nemapolitician ese kubva kuna naSB Moyo kuna Dewey housing scandal. Kuri kunzi hakuna chero mumwe chete asati amborara naZodwa, kwangosara chete Sanyatwa ndiye asati ambozvita. Pakurara kunoitwa naZodwa kuri kunzi musikana anoshandisa makamera to get evidence yaanozoshandisa against varume ava kana akuda mafavors, tongoti blackmail. Guys, zvinhu zvacho zvinototyisa. So kuri kunzi whether vari kusangana kuhotel kana kuti vari kuenda kumba kwaZodwa kunenge kuine macameras kana nyanguva yekuti mapepa ake achifambiswa zvichiaprovwa. Zodwa anobva angoburitsa kepele Juve joka icho mukomana obva atongonzi pick 20 obva atongomanya contract yobva yabuda. Background yake yataurwa zvakare naSusan Mutame, hanzi anobva kuMbembesi ndokwaakazvarirwa ndokwaakakurira. Then kuna chifu vemuraini make vakaenda kunogara Harare. Vari kuHarare kuya ndopaakabva apota achivhizitirawo chifu vaya kusvikira azopinziwa mumadhiri. So vari muya chifu vaya vakabva vamuintrodusawo to the people in Harare ndobva atanga kurararara namaminista since musikana anga ari gifted nemamwe mapatsi akanaka. So ndopazopinda nyaya yekuti mapoliticians ese hapana asina kudarika napo, ndobva vaona kuti beta vachimhanye chekushandisa mablackmail. Then musikana akanzi she was one of the people that were picked kuti ainde segift kuno Mera Kabila. Remember nyaya yekukongo iya pakambotumwa masoja chino. Saka nyaya iyi iri kubuda zvakare kuti SB Moyo was part of the people vaimanyisana nenyaya idzi, but haana kuzoenda. Pakazoenda munin'ina waGrace Mugabe nekuti vakabvumirana vanhu vekuCIO kuti hana yake haina kusimba. Pari kunzi zvakare pane mukomana akatanga Traverse. Atanga Traverse akabva angodanawo Zodwa mukandla kuti huya tishande tese ndokubva amuonesa maropes ese nekuti zvinoshanda sei. But nekuti Zodwa musikana akangwarira streetwise akabva atanga kurara nemacontacts at Traverse, of which some of these contacts were people in high places. Varara vese paya ndokubva varume vaya vazotanga kuthreatena o akavashandisa kuthreatena muridzi weTraverse uyo anobva anzi akasiya Zimbabwe ndokubva asira musikana Traverse. So zvaari kuti kwai this is my brainchild, no, aingoshandawo mu travel industry. She actually spoke about working in the travel industry, achishanda mutravel agency. Hazoburitsa ake mazita, but ndizvozvo aishandira Traverse. Company iyi iri kunze yanga isina mari zvekudaro, it was not well known. Saka iye akazodanana naDidmus Mutasa ndokurara vese to help the company. Ndokudzokorera zvakare ndokudanana naBonyongwe uko kwavaiswera vachiitirana mabreakfast kuTraverse ikoko. Mhuri yaBonyongwe iri kunze they were very big clients dzeTraverse vachifamba nendege dziri kurongwa nemusikana. Then panyaya yaTsvangirai apa kuri kunze musikana uyu Elizabeth akaiswa pasiti ranga riri paside naTsvangirai kuitira kuti vadanane nekuti vanga vachiziva kuti mukomana ari kunida wife nekuti vanga vatotanga kushopa
angamboda nemusikana anonzi Lerato wekubulawayo vakaita mwana, but since the system was already trying to place musikana ari mukati meZANU-PF kuti nyaya dzavo dzifambe, akabva ngoeliminatwa kubva mupicture ndokubva Lizzy aiswa ipapo. Kuri kunzi musikana uyu Lizzy ndiye akashandiswa kuisira Tsvangirai poison yainzi polonium. Saka polonium yaiswa zvishoma zvishoma, mukomana ndokubva atanga kurwara. Vakawanda vaishamiswa kuti ko mukomana waye akakurumidza kuita move on like wifi. Remember aidanana na Apostle Karimatsenga vaya vakatombogadzirira ukanzi fiance all of a sudden zvakabva zvangoita unge zvapera. In 2 months ndokubva atonorora Lizzy. Vasikana vakambotiindisana ukoti kukanzi munhu wangu chino, but as you know hazvina kumboholda any water. Maitsangirai vari kunzi vaitaura zvakanyanya, kunyanya parufu paya guys, vakataura vakati ndiwauraya mwana wangu, vachitaura mashoko akawanda, asi vanhu vakangoti bitterness vodzana vamwene. Mai vaiziva zvaiitika mukati. Mwana wavo anenge akavaudza kuti wedweka pakauma. Susan Mutami on one of her trips achienda kunoona SB Moyo nemwana ari kuti iye akanogara kumba kwaZodwa kuHighlands since vanga vari shamwari. Haana kundobhuka kwavaisinoonana nemukomana wake. So vari kuya kuri kunzi mwana akaramba kurara, akachema zvakaipisisa kusvikira aid yaifamba nayo vakomana vaishandira SB vakati aiwa mama, pano pamuri pane zvakawanda zvinobatwa, ndosaka mwana asiri kurara pano. Kuri kunzi vakamunamatira vakamwaya tumvura twemunyengetero mwana ndokugona kuti harare. Asi SB akati achisvika akaona makamera akaudzwa kuti mwana haana kurara mushe, akabva angoti ukauya ukadzoka kuzogara pano pana Zodwa, inini newe tinogona kutosiyana zvekutodaro. So ari kunzi Susan uyu akazotaurwa naye naWalter Muzembi achibva angopiwa warning kuti kana uchida kuti urambe una SB upenyu hwako uchienderera mberi zvakanaka, please siyana naZodwa, nekuti Zodwa musikana wemusystem uye anogona kutokugemura. Zvakataurwa zvakare kuti Zodwa aripo kurecruita mamwe magirls kuti vaite zvechibhishu izvi achishandiswa nevakomana vari panzvimbo dziri mudenga. So kuri kunzi varume vari pamusoro apa vanobatsirwa kuwana tusikana tumwe turi fresh twekuti unongokanda mupani kwakungotsenga usina kuboila achibatsirwa naZodwa uyu. So kwanzi pane mashenanigans akawanda zvachose anoitiwa kuna Zodwa uko. Tatelicious naSusan Mutami vari kuti ivo they will leave no stone unturned palive iri impending. Vachiri kuronga kuti vanoistrategize sei live iyoyo ichange ichiburitsa vanhu, ichiexposa zvese zvakaitika, nhingi wakararana nhingi kupi, sei vachizouraya nhingi uya sei. Susan Mutami munhu ari dangerous kuti anomboita nezvechaizvo chaizvo tinosvika pakusaziva nekuconfusika zvachose. Ane hold over maministers akararawo nevakati kuti akambotaura zvakare pamusoro pemukuru wenyika. So atizive kuti intention yake ndeyechii uye sei achipunyuka panyaya dzakadai so idzi hapana no consequence at all. Zvinhu zvacho zvinotyisa. But anyway guys, tichange tichingokupai as the live comes in new information paichauya, tichange tichingokupai kuti hanzi chii, tichikomenta zvakare kuti tofunge nenyaya yacho. Vese vari rich vanenge vachiti please work hard, ivo vane tumwe tuturikwa twavainato. Vedu vemusadaro taanzwa kuno nekutengesa matomatisi, taanzwa nekumukira kuti hi guys, asi mari yacho ishoma haikwani. But anyway guys, thank you for watching. Please don't forget to give this video a thumbs up, to subscribe nekushare kuti video redu rifambe. Thank you so much for watching. You appreciate it.